Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga kuMount Darwin. Tine nyaya yatakabuditsa mazuva apera yatakasangana nayo kudare raChief Kandeya, uko kwaiva nemwanasikana akabuditsa nyaya yekuti aibatwa chibharo nababa vake ari grade 1, uyezve akabuditsa futi kuti ndakabatwa nehanzvadzi yangu kanokwana kuita kairi. Saka tatirega titeere nyaya iyi tinzwe kuti chii chaimboitika, zvakafamba sei kuti baba vazenge vachibata mwanasikana wavo chibharo. Regai nditaure naSisi Juliet Nyamuru tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Makadii zvenyu Sisi Juliet? Ndinofara zvangu, munofarawo here? Aiwa, ndinofara zvangu. Ndichakumbira kuti muite semunoti kwidzei izwi kuitira kuti vari kuteerera vange vachikunzwai. Chekutanga Sisi Juliet, ndoda kuti ndine urombo nezviitiko zvamakasangana nazvo muchikura. Zvakaoma mukoma, zvinondirwadza ndikazvifunga, ndinobatikana zvakanyanyisa nekuti upenyu hwandikararama ndichikura hwakaoma. Zvinonetsa kuti nguva zhinji ndikazvifunga misodzi yangu inoerera. Inyaya inorwadza Sisi. Chandiri kuda vanzvadzi ndechekuti tidzokere pamhuri yenyu, kuti makazvarwa muri vangani, uye maichengetwa sei? Handiti tinotenda mukoma. Inini takazvarwa tiri vaviri. Baba vangu vakashayika 2006. Mukoma vangu ndiwa 99, anonzi Winnet. Baba vangu vakashaya ndine makore 3, mukoma vangu vane 6 years. Zvadaro taigara nambuya nasekuru pamusha iwowo, ndopaiva pakavakira dhedhi vangu inini vasati vashaya. Pa5 years mama vakagara dzimwe 2 years vasati vagarwa, vaenda kunhaka ive vakagarwa vari papo nababa mukuru, ndovakagara nhaka yababa. Saka ndakadzidza ECD kumba kwambuya kwainzi kukaDhuma. Takazotamako ndane 6 years ndichienda kuMapinga kumunda kunovakwa nabamukuru nemukadzi wavo, murume aiva akavagara nhaka, anova ndova ndinoti baba muzuva ranhasi. Tichiri pamaigara nambuya, makanga makagara zvakanaka here pamba apa pamushure mekunge baba vashaya, uye chakazoita kuti pakasumuka amai vachienda kunhaka vakutakurei futi imimi, chikonzero chaiva chii? Nenyaya yekuti taiva vadiki, mai vangu vanga vachiriwo vadiki, vakatorambidzwa kuenda kumusha kwavo pakashaya baba, vakanzi vana vachiri vadiki ndogariro vakazoitwa nhaka. Saka zvadaro vakatora 2 years vasati vaenda kumusha kwaiva nemumwe kuna bamukuru kumusha kuMapinga. Vazoenda ikoko uku taigara zvakanaka kwakaDhuma. Ndikatodzidza ECD, mbuya vangu ndovaitondidzidzisa crash ECD kukaDhuma paFather Njuma, chikoro chaive chakavakwa muvillage. Saka zvadaro takaenda kuMapinga, pandaenda grade 1 2010 ndopakatanga kundibata chibharo baba, vanhu ndivo bamukuru vaiva vatasirwa. Asi ini mukukura kwangu ndakazoziva kuti baba vangu vakashaya, ndatokura zvekumagrade 3, 4. Pese apa ndaingoti ava ndo baba vangu, nekunyaya kuti baba vangu handivazivi, ndotovaonera pamafoto. Saka baba vairara neni. Saka mukurara neni kwavaita pamba peda pana kuvakwa dzimba dzakawanda. Pakavakwa makitchen 2 nebedroom ne2 rooms. Saka vatairariswa mukitchen vasikana imomo. Saka kwati kwakachena, vonzi sezvo ndayo ndichiri mudiki ndinanditori goto panguva dzacho. Iwewe kutonhora fana unorara makarara baba mumba.
baba vaindibata chibharo. Mirai, tiri ipapo, aikuti endai munorara makarara baba ndiani? Mai kana kuti mukoma vangu wandairara naye mukicheni. Tichawaranura magumbeze kunze kuchiri kutonhora munopinda vanhu mukicheni. Chimbofanai kundonorara mumba muna baba. Ndonorara. Saka pakurara mumba na baba ndopavaindibata chibharo. Ndakatotanga pedzisira ndakujaira kuti pandinonzi enda kunorara nababa vanorara neni vachindigumbatira vachirara vachisa chinhu chavo. Saka asi ndaitya kuzvitaura ndichifunga kuti pamwe hazvitauro. Ndikangokura ndichingotya kuzvitaura hana yangu yerova ndikadozvitaura. Matizo amai kana kuti mukoma wenyu upo wachona Winnet here hanzvadzi yenyu amamuchitsanangura? Winnet ndo sisi vangu vandairara navo. Zvadaro ndakave grade 2 3 vakamirorera nenda grade 2 kuzviita. Pamwe vaifunga kuti ndinenge ndichazokanganwa here handizivi kuti grade 3 vangu vasarara neni. 4 5 grade 6 mwana wavo mukuru anova mwana wamama vakuru akandibata vanhu vasipo vaenda kumanyaradzo. Tasiwa teva tanzi munosara muchirara mumba mune vakomana munowaridza pasi vari pambedha. Vandibata kaviri mukoma. Asi handina ropa randakabuda nenyaya yekuti umhandara hwangu wanga wabviswa kare nababa. Nekuti chinotonzi umhandara ndakada kuchisanangura ndotozvinzwira vamwe vachitaura nditochiziva. Toda kukudzorerai kumashure. Baba pavaikubatai vakatanga sei, vaiti chii kuti semwana unogona kuti zvauri kuona unozviratidza kune vamwe vana, vakatanga sei kubatai? Baba vainditora vanenge vakarara so vasina kupfeka handiti semunhu arara usiku nemukadzi wake. Chavainenge vakapfeka hembe yekumusoro paninozopinda kana kuti nekapendi. Saka zvavaita vaindisa pedyo navo kudai so votobvisa pendi rangu vondibata. Asi izvi zvinenge zvanga zvine mushonga sekubhilivha kwandakuita nawo nekuda kwokuti zvinonzi vakuru vanofanira kuzviona. Asi ndeshaizwa kuti sei mai vangu kana vamwe vanhu vasina kuzviona kuti pane zviri kuitika vaivharwa nei. Asi inini zvaindibata zvekuti handaikwanisa kutaura. Hana yangu yerova ndaitotya kuzvitaura kuti baba vari kurara neni. Ko mukoma wenyu Winnet uyu aizviziva here kuti pano kuti kuri kutonhora nekuti tawaranura machira endai munorara nababa ndizvo zvaiitika kuti maibatwa chibharo? Haizvo hapana aizviziva. Haizviziva. Saka ko amai pavaiti futi endai munorara nababa vaizviziva here ndo mabasa ari kuitwa nababa kana kuti vanga vasingazive futi sekusaziva kwaita mukoma wenyu? Kuna mai ndane doubt handichanzwisisa nekuda kweitiro yavakuita zvino. Ndakutofunga kuti pamwe vaizviziva nekuti nesituation yandikasangana nayo havachatomira neni vakuita sevari kudivira baba. Saka handichaziva kuti vaizviona vachizviziva here kana kuti vaisazviziva. Ipapo neudika handisatoziva kuti chii chainyatsoitika kuna mai kuti vaizviziva here kana kuti vaisazviziva. Ndanga ndoda kuuya futi pakuti ndakaona pakatongwa nyaya mudare amai vakuti nyaya iyi ndatanga kuinzwira mudare munomu yakanga isina kumbobvira yataurika here kumashure? Zvamukoma ndozvandakataura. Mukoma vakati vandibata grade 6 vandapedza grade 7 ndakusekondari zvinhu zvaingondinetsa. Ndakawana mudzidzisi wandakatsanangurira nenyaya kuti ndikapinda inonzi Kemford. Teidzidziswa nzi kana pane vasikana kune kushungurudzwa kunoitwa unogona kubatwa chibharo unogona kukanganiswa. Wana wao unoshiyana yakakurerukira kuti ubatsirikane nekuti unogona kubatwa kana especially vetotsanangura zvesonge vaiziva zvakaitika kuti kana usati wakuenda kunguva yekunonzi kuperiod unogona kubatwa ukanganisa chibereko chocho zotadza kana kubara mwana. Saka ndo hana yangu ndope yakatanga kurova kuti seka zvandakaitwa nezvandaitwa zvinondikanganisira chibereko ndokasazozvara kana kubara mwana. Ngendichiudza medium vandachiudza medium vakazvitambira vavati zvinonetsa seuri nherera unogona kuzotadza kuchengetwa kuti ndikazvibuditsa. Chandakuita ndakuda kutaura nevabereki vako nditi mwana uyu anogona kwaanobva kure dombogara naye ndowani kukurapisa neKemford. Ndozvavakabva vaita nyaya ibva yanyararo. Asi ndikarapiswa chirwere chezvinhu zvaibuda izvi kubva ndibatwe nababa kuzasi kwangu uku hazvichina kumira
buda nyangwe nepandakarapiswa zvakaramba kupera asi ndakabaiwa mainjection ndikatopedza kose mapiritsi zvakaramba. Hello, zirisai koma nana. Mukaseme Mamuka se urisai. ndinani shangu. Haunazondipedzera nezuro kuti chii chiri kunetsa, uri kurwara nei? Handii nyaya yemedhemu yandikakuudza yemukuiziva. Ipi? Yekubatwa namukoma iya. Yakazobatwa kwandikanobatsirwa mushure maunge ndavhiringika ndaive ndafa medhemu ndakaenda kunobatsirwa kune vamwe madzibaba anoita nezvemudzimu zvese. Kunonzi kwakanjeyo. Ndisisina kana ropa ndisingatauri ndikatohairwa mota. Zvadaro kupora kwakatanga kunetsa. Zvinhu zviya zvinomira kubuda kazvaibuda zviye ndikatozozvirapisa futi ndisandarorwa. Zvakaramba zvichingobuda chete. Saka kwakabatwa dare rekunzi kuti upore urura pane chimina chandikuona chakaitika. Ndobva ndareurura. Saka zvamukoma izvi, mukoma wangu wasitoriwo wakatanga, baba ndaitya kuvataura, ndaitya kuti ndorarama sei medhemu. Saka baba ndo vakatanga kundibata ndichigredhi 1. Vairara neni. Zvokuti chinonzi umhandara chacho mukoma pawakandibata ndakana ropa randakabuda vanga vakutongondibata semunhu anga abviswa kare umhandara nababa. Saka ndobva ndareurura baba vangu varipo kana namama bva vatobvuma mhosva yavo bva vanzi zvinoda kuchenurwa zvinoda kuripwa muhamwari unonora mwana soso mwana wobatsirwa kuti awane kurarama nekupora mwana. Ndopa vakatiza manje vakudondibvisa padare vasati ndisandapora. Ndaramba kuenda kuumba ndisiziva ndasara kunobatsirwa kuna madzibaba kuti vakatumira ngoro kuti enda kunotora Juliet nezvinhu. Havachadudza vakakuya nenyaya kuti vabatwa chokwadi. Vandaramba kuenda vazoya vari family vari nemota kuda kunditora nechisimba vandatiza. Vandazodzoka vaenda. Saka vanga vangoramba vachifona vachitumira vanhu vachididi. Saka mashoko anga akutaura akutodanana madzibaba vacho chivatora zvakawanda. Kurisa kwavakaita kuyo ndokwazotori nyaya isimudziro. Ini ende kune mhondo. Vandatsanangura sezvakaitika kumhondo kuti zvakaitika so. Saka dambudziko rirambopera ndakatozoenda kwadhokita ndikaona chibereko mune maronda. Zvinhu zveshuwa zvakaonewa asi hazvisi kupora manje nyange ndikabaiwa ndikapiwa mapiritsi. Zvine chivanhu mukati vakatibatanidza nemishonga yavo yekurima. Kurohwa nekuita mwana kwandikaita izvosva vaisatira. Wakazvara mwana apa chirwere chachina kuwanikwa. Wakazvara mwana wakasununguka sei? Iwe uine hazvina kupera pawakasununguka mwana? Hazvina kupera. Panga ndine nhumbu manesi ndaivatsanangurira ndichifunga kuti pamwe vachazvibata kuti chirwere chinoda kurapiwa chichipera vaingoti hanzi zviri nomaoko kuna vanhu vakazvitakura zvinobuda vasingatoziva kuti zvakatitanga kudhara zvinhu izvi. Saka ndikasvika pakusununguka. Kurepa kwakaita baba ndo kwakaita kuti ubude zvinhu zviri kubuda izvi? Ndopazvakatangira. Uri grade 1? Ndokwazvakatangira. But manje wona kuti kana zvakatanga uri grade 1 mwanangu, wona nguva iyi hausiko kuti urwadzisa family zvavaita izvi zvinobuda here izvi? Chandikuda ndaisamboda kuvasungisa medhemu ndikuda kupona upenyu hwangu neutano hwangu mukaona munonzi atizi. Asi ndaifunga kuti zvinhu izvi kana dziri kuti muchibereko mune maronda hakuna chivanhu chinorapa chibereko zvekuprofita izvi. Handi unotoenda kuchipatara wobaiwa mainjekisheni woitwa skani kuchibereko choonekwa kuti chingarapwa sei. Zvorapwa nechirungu kana kuti nemishonga yechibhoyi mishonga yekumwa chaiyo kwete here zvekuti zvekuprofita izvi. Ndakaenda kuchipatara kwaNyazondo ndichitobva nekwamadzibaba vacho vanotobvumira kuti zvinoda chipatara zveiyo chipatara. But ndakabaiwa futi ndikapiwa mapiritsi zvinhu izvi hazvisi kupera hazvisi kupora. Saka pausingati washungurudza mhuri here manje uri ivo nyaya yavo vakaitambira vakaibvuma vakagara pasi madzibaba vachivaonesa kuti zvinoda kuchenurwa vanodiwa so pachivanhu kuti mwana apore zvipere nekuti mupfungwa dzangu hazvipere kana zvinhu zvikachiramba zvibuda ndiziva kuti ndokwazvikatangira. Saka ivo vakatobvuma nyaya yavo zvirombo zvavo zvakabatanidza nini zvese. Chikundi chamisa chekuti vanga vadondibvisa padare vasati ndapora vasati vazviita. Yati mudzimu wakandiudza vakati wakaenda kumboko enda hospital 2 days
nezvandainzwa ende nezvanendichiona kuti shuwa ndikurwara ndaisatoita shuwa kana 2 days. Saka ndoidii ndofa here ndichisiya mwana uyu nekuda kwemunhu akuziva zvaari kuita akatobvuma asi asada kundisunungura. Ina ndakana mufaro mereji yangu ndaingogara ndichirwara ndichichema ndichirwara every day ndikableeda 6 months every day kuti nditozotorwa vachiti ndifambe neni. Zvinhu zvaingoitika pandiri zvanga zvisiri normal vachida kuti ndikafa zvovhara. Saka beta kuti ndife zvareururika kana kuri kufa. Saka kupolisi vari kuti chii? Nditori kuDarren Hospital tiri kuita kumatesti vatotestawo zvatesta ndakutestawo zvimwe kuti iende kutongwa. Baba varipi? Baba vatotesta vaenda vadzokera kupolisi. Ini ndichiri kuchipatara kumirira dhokta. Zvakaoma mwanangu, zvakaoma zvinhu izvi. Ndaifunga kuti uchangoenda kuchipatara kazvinhu zvongogadzirwa zvopera. Kana inini kutovavarira kupolisi baba vakati chii? Vakatanga kuirambira kwamambo vakarwisa vanhu kuti pamberi pamambo vakatuka mambo. Saka nyaya iyi ndo yakazosimudzirwa namambo kusvika kupolisi. Vaida kutotongwa namambo tiri kwamambo marimwe zoro varwisa nekutuka pamberi pamambo. Saiwewe murume wako ari kuti chiiwo nenyaya ari kuonawo zviri kuita seizvi? Murume wangu anga ari kumaina ane 3 months. Amenoti vakamufonera pavakanditiza padare ndichiramba kuenda ndichiti ndikuda kusunungurwa ndipore wedu. Amene mashoko yavakamuudzawo pafoni akangoti vanhu vokumba kwenyu vari kundifonera pane zvavari kutaura. Vakatomusanangurira zvese anzi akuti saka iwe kutaurira nyaya dzekumahumbwe zvandikuudziwa nzokufukunura nyaya dzekumahumbwe. Wadi kuzvinyarira ndikati handina kuzvifukunura inyaya dare rikatobatwa vakatoti bvuma ende kuzvidziwa zvakaitika. Asi ini ndaisaziva kunyarara uku ndaisaziva kuti ndine connection nekurwara kwangu. Ingadai zvisina connection handembozvitaure. Zvaitopera kusvika mukufa ndaitotya kana kuzvitaura kuti baba ndotaura uchiti baba kuti chii. Ende ndovakabvisa mombe kuti ndirapwe kumudzimu ndovavengere chii. Nenyaya yekuti ndikuda kuporawo. Ivo vakabvuma nyaya dzavo chavakutisira padare ndisandapora vachidondibvisa chii. Murume wangu hameno mashoko yavakamuudzawo zvokuti akasvika pakuomerwa izvo handichataura naye. But iwe uri kuona here kuti izvinyange ukanzi wapora ukama nemhuri huchanakidza here kana masungisa baba kudai zvichazonakidza here upenyu huchadai makanga musaita zvemapurisa kana iJuliet makandotaurirana kumba vakazvisungisa vese kumba uko handi vakaitsikirira patikamboigarira kumba tikazoitaura kumba handipai mukuziva medhe muchizobvunzwa paya. Tikazvitaura kumba vakati ndikangoti ndaregerera mukoma udiki waraiti ndangoti muzive kuti ini sarambe zvindidya moyo baba asi ndikatya kuvataura ana yangu erova kuti baba ndivataure ndaitya ende ndaitya ndorarama sei ndozvandaitya zvizvi. Saka apa ini chaenda kuda kupora ndiri kurwara medhe. Sairi apa baba vakasungwa akapinda mugeri iwe unopora here? Kufa kana kupora ndareurura ndoenda kudenga. Kufa nekurarama sina amene Mwari rongera achazvita asi chokwadi chese ndabudisa. Ndaifunga kuti pamwe zvinhu zvaida kuti zvigadzirwe zviri zvimumhuri zvisina nyaya dzinoshungurudza vanhu kuti vanhu vashungurudzike wana mari dzinobuda vanhu kuya nyaya dzauri kubuda iwewe uchidai. Ndoda kubvunza kuti ticha vamakataurira nzvadzi kuti inini ndiri kusangana nematambudziko ekuti baba vari kurara neni uyezve hanzvadzi yangu inopota ichirara neni. Vabva vaita mwoyo munyoro vachibva vati rega nditaure nevabereki ndimbokutora kuti ndikubatsire urapwe. Nei vasina kuona zvakakodzera kuti vaende kumapurisa? Vakaona sekuti inini ndaive nherera zvinhu zvekuti ndaizoshaya kana anonditarira seipapa sebudiriro yaita ndatomira ndamwe chete ndozvavaitya ende vakatoona pachikuru ingadai kana chikuru ndisinozochipedza ingadai vakaibuditsa nyaya ndaishaya anondichengeta anonditarira. Asi iwo zvino since nyaya yatobuda yatova pajekerere ticha ava vanokwanisa here kumira nemi vachipa chapupu chekuti zveshuwa nyaya iyi yakamboitika ndini ndakatombobatsira mwana? Vanotokwanisa kumira neni nekuti nhasi chaenda taura nayo parinhare vanenge vatonzwa nyaya iyi vandifonera kuti ko nyaya iyi
Juliet yatanga futi ko wadarire kudaro wasungisa baba. Vandavatsanangurira miriro yazvakaita kuti izvosvika kuti vasungwe. Ndikati ndasingade kuti vasungwe asi kuti vakaramba kunzwisisa mushure mekunge vabvuma mhosva yavo yavakaita zvabatwa nemudzimu kuti zvine connection nekurwara kwandiri kuita ndozvikuita ndisapora ndizvireurure. Pandakazvireurura ende chokwadi ndopandakatanga kupora nekuti ndakauya ndakafa pano. Ndakauya ndisina kana chandaiziva kana chandaigona kana kudya ndisisadyi kana ndikachekwa nebanga raisabuda. Saka ndikaona zvakakodzera nababa namukoma vangu ava ndinachandikavapomere chimwe chatitadzira teiwirirana kana mumusha medu vanhu vanofara zvimwe zvokuti handina kana chandezovavengera muzuva ranhasi padare panapa kuti ndivati baba makandibata kasina. Saka ndavatsanangurira parunhare ndakati chandikuda kupona. Ivo vakaramba kunzwisisa kuti zviperere kumhondoro, vakada kurwisa pandaibatsirwa, vakada kundibvisa padare sandapora. Ndozvikaita kuti zvizokwira kusvika mapurisa vakatuka futi pamberi pamambo. Ndoda futi kunzwisisa vanzvadzi vangu kuti panobatwa mwana pane zvinogona kuoneka zvichida. Pamwe mwana anogona kutadza kufamba zvakanaka, zvichida pamwe anogona kuonekwa achibleeda. Imimi zvinhu zvandatsanangura izvi pane zvamaisangana nazvo here pese pamaibatwa nababa? Inini makumbo yangu airema ndaigona kutoswera ndisingaende kunotamba nevamwe ndichitya kurwadziwa kwandaitwa. Papendi rangu paitozara zvinhu zvakatota ndichitonzwa kuti umangu muri kurema, pakati pemakumbo yangu pari kurema. Saka ndanda kutojaira kuti kana baba vandibata ndoswera ndichitenderera mudhuze pamba ipapo ndisafambe nokuti ndinenge ndichirwadziwa. Asi zvekuti ropa rangu racho vakarishandisei ndakutonzwisisa zvizere ndapano nekuda kwokuudzwa. Asi zvinhu zvekuti vakandirara ndinozviziva. Zvekuzoti vakandirarirei ropa rangu vairida vachida kuzotibatanidza neurombo ndakuchiziva. Asi yave question mark muupenyu hwangu wese. Zvendaizvibvunza ndichishaya mhinduro kuti vakazviitirei. Ndoda futi kunzwisisa vanzvadzi kuti semwana akanga achiri kukura, handiti zvichida pamwe maibatwa naamai vachiti rega ndikugezese mwanangu, nei amai vanga vasingaone kuti mwana wangu akanganisika? Ipapo ndiri kutonyatsoshausa kuti chii apa, nekuda kuti vatori kudivira baba futi handichatochenesa kuti zvikufamba sei kusaidi kwamama kuti vaisazviona here, sei vakuramba kuti vatanga nyaya kuinzwira kwamambo apa takambogara padare semhuri kumba nyaya yakataurika vakuzviramba nhasi. Ko sei vakundirambira mwana wavo zvinhu zvavanoziva? Saka handichatoziva pamwe vaizviona nekuti ndatoconfused. Handichaziva kuti vaizviona here kana kuti vaizviziva here kana kuti handichatozivi. Kune vamwe vane pfungwa dzekuti zvichida sisi Juliet vanogona kunge vari kuita sei vari kunyepera pababa nenyaya yekuti makatora makore akawanda kuti mubuditse nyaya iyi. Chakaita kuti mutore nguva refu kubuditsa nyaya yekuti maibatwa nababa chii? Ukama ndinova respecta sababa uyezve rudo rwaindiratidza ndaitoshaya kuti ndinozvitanga ndichiti chii. Ingadai vaindita humwe utsinye pazvimwe zvinhu zvese ndaiwana mukana wokuzvitaura, asi vaindifarira zvekuti handidi kuvanyebera kuti vane utsinye. Kana makavaona ike zvino handichakwanisa kuvanzwira tsitsi nekuda kwekuti ndakuziva zvavakandiita kuti vakandisacrifice pazvikwambo zvavo, vakandibatanidza nezvikwambo kuti ndaisafanira kuroorwa kana kuita mwana. Zvinova zvakaita kuti nditambudzike ndichipinda marriage handina dhere kufara kungorwara chete nekuchema. Saka tsitsi handichavanzwira nekuti ndakuziva chokwadi chavakandiita nekutambudzika kwandikaita. Ndanzwa muchiti izvo makazofamba kumhondoro kwamadzibaba Enoki ndizvozvo. Masvika kwamadzibaba Enoki, vanonzani mweya uchitsanangura waiti kurara kwavaiita nemi vaizviitirei? Wangutanzwa kuti vaizviitira urombwa, asi urombwa mumwe anorombera mari, mumwe anorombera kurima, mumwe anorombera zvakasiyana siyana. Baba pavaikubatai vanzvadzi vaikubatirei? Zvakatsanangurwa zvichinzi ropa reumhandara hwangu vakarutora pavakandibata varichibuda, vakatora katauyo kekupukutisa vakapukuta ndokubatanidza nemushonga yavo yafambira yekurima
mushonga iwowo ndounosanduka unowakatanga kunditambudza uyezve mhiko dzavakapiwa pandiri pakundiomberera nekundibatanidza ndainzi handitofana kuroorwa kuita musha kana kuita mwana saka ndoinova mhosva huru yakaita kuti ndizoramba ndichirwara ndapinda mumusha kusvika nanhasi ndezo murume wangu akasvika pakuti ndifambe nenyaya yekuti ndikamboita 6 months dzekubleed apa ndatova nemwana ndichibleeda every day ndichirwara maronda ndaisukwa every month kubva ndichikura vanozviziva every month ndaisukwa maronda epahuro kudanzi vanditonda kukura kwangu kana nhasi handisati ndapora saka ndongondiri ndondi nekuti ndorwara asingaperi murume wangu akati imboenda kunofamba ndichisvika kumba kwedu handina kuita 5 days vandarohwa nezvinhu mwoyo wangu wairova zvokuti kana munhu ari apa panonzwa kuti mwoyo uri kurova kuti zvinotonzwisa tsitsi ndakapupa mamuri muna June iyo June kunze kuchipisa ndakafugira magumbezi ndikadanidzira ndakatanga kupupa kunge ndakufa ndikahayirwa mota pano ndikaendafa madzibaba vakataura zvese zvaitika kuti mwana uyu anga afa na2 dzeusiku kutsanangura nemo asi vaisa veko ndipo vakabata dare racho asi havana kutanga kuvati juku vakatanga kutovatsemba asi vagara vachivati dare renyu iri ndikada kuriita chokwadi munoziva kuti chokwadi chinovengesa here muchandivenga ndikada kuriita chokwadi chaizvo vakamirira nditange ndakunzwa zviri nani ndipo vakatanga kuchibudisa chokwadi chachibudira chikaita ndeve nechiposwa chive chiri mudumbu muchibereko chaida kubviswa saka pakuda kuchibvisa zuva rekuchibvisa rasvika chakaramba kubvisika ndipo vakati mweya uri kunditi pane chimina chakaitika reurirai ukunde nekuti ndopane kupona kwako saka ndanga sina zvekuita pandaiva ndisingagone kana kudya kana kudii pandakareurura chipotswa bva chadonha chindodonha chega kutojamba kudaiso bva chadonha chega saka kubva ipapo ndichidzorwa zvimwe zvipotswa mukanwa ndaisingagoni kumedza kana kutsenga zvinhu zviri hadi ndairarama nemahewu kana chiri chikafu chana sadza ndaidya na 12 o'clock ndaipepuka usiku 12 o'clock exactly ndichidya ndopandaigona kumedza asi pese apa ndaisakwanisa. Chimwe chinhu chandiri kuda kunzwisisa vanzvadzi ndechekuti matsanangura mukati mairwara manga muri ndonda pamairwara mainzwei chii chaiitika panyama yenyu? Ndonda hwangu maronda epahuro andataura kuti ndairwara mwedzi wega wega ndichikosora gararo risingaperi ndaita gararo ndaita dzonzisa kuti ko ndine TB here ndikatomboenda matesti eTB yakashayika asi gararo rairamba riripo maronda achiramba aripo mudumbu dzungu musoro nenge muchest ndomakazonditambudza ndichiroorwa dzungu musoro nemuchest amwene wangu vakatopinda basa ndakati ndiri kunzwa chakati tomukira neni kumaprofita vachimukira neni kumaprofita vachitonenzwira tsitsi vachiona kuti munhu airwara saka kuuya kwandikatoita ndichizi ndifambe kumhuri vamwene vangu vakatozvitambira kuti shuwa ngavambofamba nekuda kwetsananguro dzimwe dzavaimbonzwawo kuchechi tichienda tiri tese. Asi vanzvadzi zvakaoma sei kuti munhu unokura uri ndonda uchirwara uchisangana nematambudziko ese amanga muchitsanangura ayaya handiti wozofamba wonobata baba vako? Handikwanisa kuzvitsanangura ini ndinorwadziwa nekuti ndiri kutorwadziwa nazvo ikezvino handisina mutariri vanhu vese vemudzinza vakuona kuipa kwangu pandakakura ihongu ndaidana nevakomana asi handidi kunyeba kuti ndikaita uhure hwekunzi ndairara nemukomana unge ndaitotya kurara nevana vevanhu kutaura pamberi paMwari kudai ndaitya ndichifunga kuti chirwere ichi chinogona kuita pane munhu ndikaenda mbiri kunzi ane chimwe chirwere chiri kukanganisa vana vevanhu. Murume wangu chaiye pandikazororana naye ndaigara ndichimuti handidi kuroorwa nekuti ndaimudza chimwe dimikira rekuti pane nyaya handidi hangu kuroorwa nenge ndisingadi asi handaikwanisa kumutsanangura zvese asi nemadimikira ndaimudza akawandisa ekuti ini hangu musha nditi kuroorwa handidi nekuti ndaiziva kuti pamwe dambudziko riri pandiri rinokanganisa mwana wevanhu asi chakandishamisa pandakana chakatransfer paari kana zvakaramba zvingori chitambudza inini chete asi ndaizviavoida kuti asaone ndaigeza kuseni nemanheru ndaitotaya kuti tigeze kuti asaone kuti pane zvinoitika. Pamaitsanangura mudare makatsanangura vanzvadzi mukati mune zvinhu zvinobuda kuzasi kwenyu handiti
munganditsanangurira kana kuti mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe here kuti zvii zvamunoona zvichibuda kuzasi uye zvinenge zvakaita sei? Kunobuda discharge chirefu so chokuti dzimwe nguva ndotochidamburira ndega kuti chikutoramba chichibuda kudai so chinenge chidziwa chiri chewhite, no smell but chinongoramba chichibuda. Ndakabvunzira ndakati kumudzimu wakandibatsira panapa kuti chinorevei, zvikanzi ichocho ndo chinobata mbeu, chinotobata mbeu tine connection kurima kwavari kuita ndosikasingamiri kubuda. Zvanga zvani nguva yakareba sei zvichiitika zvokuti munhu obuditsa chidischarge ichocho? Kubva pandakabatwa nababa ndichizotanga kugona kugeza ndega, inini chinhu ichocho ndakatanga kungochiona kubva pandakatanga kugona kugeza ndega. Ndikatokura ndakutojaira kuti kana chigeza ndotanga ndatombotamba nechinhu chinenge chibuda uku ndichidhonza ndichididi. Mamwe madhezi zvaito ndinakidza nchiti pesi pandakazopinda mukemfed chidzidziswa neizvi ndopandakatanga kuchidzoka pfungwa kuti saka chirwere kaichi. Kuramba kupera ndikushaya kuziva kuti chii. Ndaneta kuenda kuchipatara, ndikatoenda kuHarare ndichipedza chikoro ndikamboshanda ndichizviendesa kuchipatara ndichingopiwa same treatment, mainjection, mapirisi, asi zvinhu zvasi kupera ndikushaya kuziva kuti chii. Saka kuno vakanzi vandironore mhiko dzavakaita vondichenurawo ndipore, ndozvavakutiza kuti ndipone, vakutiza vakusiya vachirova vanhu padare vachida kunditora nechisimba. Saka ndakaramba ndiri pano, handisisina anotenga sipo, handisisina anonditengera chikafu kana mutariri, vanhu vesangokuona kuipa kwangu chete nekuda kuti ndakabudisa nyaya iyo. Pamanga muchitsanangura vanzvadzi ndanzwa muchitizvo murume wenyu ndiye akati ngatiita sei, chimbodzokerai kumba munofamba. Kufamba kwamaiita maifamba semhuri mbiri here, kuti mhuri yekwamakabva nemhuri yekumukwasha? Chakatoitika ndechekuti murume wangu akatotambira iri foni kubva kuna sisi vangu vanova Wineto vacho vandataura kuti ndine tsananguro dzakawanda dzakashata dzandikubatira maidheo inini. Saka murume wangu iwo aine tsananguro dzaibatawo, ininiwo ndichizvibata ndichitozviudzwa ndaona mukasashinga, ndaona mwana wayakura asarirwa nemi. Saka zvakaita kuti aite simba rekuti saka ndodii kuna sisi, vakati taurai nana mama kana kuti ngamboya kuno tinofamba. Vataiwa imimi iko kumese maita vana ngaende kuna namama. Sisi vataura namama, ana mama vafonera mukwasha wavo vati shuwa maidhiwa ngavauye timbofamba. Saka ndakatisa nhasi murume wangu achiti enda kumba mangwana unofamba, achitobuda vachienda kumaini kuguru, vanga sara tombotanga zvimaini akatozvitanga ipapo. Ini ndichiuya kuno kumba anoita 5 days vandavhiringika dare rizobatwa. Chandiri kubvunzira vanzvadzi ndechekuti murume wenyu anozviziva here kuti iko zvino muri kubatsirwa kwamadzibaba Enoki? Kuno akatodzoka, akazviziva pandakavhiringika, tikafona kuti ndavhiringika ndarova nezvinhu akatouya, asi dare rezvese izvizvi ndanga ndisina kumutsanangurira ndirini. Pazvakabatwa ndaida kuzouya kuti akauya ndomutsanangurira tikagara pasi, asi chakandishamisa baba vangu nehanzvadzi dzavo vakatanga kufonera murume wangu kwaari koko vachimutsanangurira nenyaya iyi vachiti ndiri kutaura zvokumahumbwe. Ndakatosvika pakubvunza tete vacho kuti tete ndingaite mahumbwe nababa here. Inini ndozonanga baba nhasi kuti mandibata ndambovavengerei ndichivanyebera kuti vadii. Munhu akatobvisa mombe pandiri kurapwa achitoshingirira nei ndichirwara, ndozongweri kana ndamuvenga kusvika pamuti wakandirepa asina kuti ndakupenga here. Ndikavatsanangurira vakatanga kutumira mavhesi emubhaibheri. Ndikasvika pakuvati tete hongu ndikunzwa mavhesi emubhaibheri, chindipeiwo vhesi rinotaura kuti chimina chakanaka uye ngachivharwe. Apa ndopane kupona kwangu, apa muri kunditumira mavhesi. Itaiwo semukadzi munobarawo, ingo imagine kuti dai murimi tete makabatwa nababa kana kuti makaroiwa muchibatanzwa nezvikwambo maita sei. Inzwaiwo tsitsi, musatonge nedemo asi tonge nyaya sezvairi, kwete kugara dare muchiti nditi ndakaipa mese, ndakushayiwa kumira naye kezvino. Uye chikonzero chimwe chandanga ndabvunzira vanzvadzi ndichiteerera mhuri yenyu musi wedare ichipopota iri panze paipai, vaiti madzibaba vakutorai kukuitai mukadzi wavo, munoti chine mashoko iwayo? Mashoko aya ari kugadzirwa kuburikidza nekuti ndeve ndaramba kubva padare vachida kuti nyaya ivharwe. Saka vakatanga kufona vanhu vakawanda
nevandisingatoziva dzengonzi vaingofona ndiri chakati chako ibva pauri papo dhera kati isati rasvika tinoyateka zvimira zvakanaka ikoko vamwe vachiti hanzi uri kuda madzibaba ndosaka wakarambira madzibaba wako vari kuti tikapedzerana namadzibaba wakapora ndiwo wakurambira pamba pamadzibaba asi pano vakabva vachiti tichamboenda kuita zvemanesi sare muchirapa nemuchitiudza kuti zvaapapi madzibaba kana chinhu chakubatwa chikwambo motiudza kuti zvaapapi sare muchititarisirawo murwere uyu tichadzoka asi pasina mazuva vakatumira ngoro ndikaramba kuenda ine hanzvadzi yangu mudiki vakazouya vamota as a family vari 7 ndikatiza nekuti vakandishaisa mukana wekuti ndivatsanangurire kuti handisi kukwanisa kuenda nekuda zvakadai family yese aziva baba pekutanga vakanzi pakudiwa mhuri dare richatanga bva vatanzi ndomira ndega pana mhuri inobvuma saka vanhu vefamily avanga vakubvuma kushandiswa nemunhu akabvuma mhosva dzake nekuda kuti vanga vasina kutsanangurirwa nekuti vanga vasingazive dare ribatirwa yarikaitwa nefambiro yaraitwa nezvandakaitwa vanga vasingazvizivi mhosva handaisakwanisa kuvapa asi apa nenyaya kuti nyaya yabuda vangoramba vachiti vari kusaidi kwavo vachiona kuipa kwangu ndakutoshaudza kuti ndodiwa kana kukuenda ndisisina. Vanzvadzi Juliet, muchitsanangura ndoda kuti pajeke muri kuti baba vakambobvuma zvaibatwa nedare? Hongu havana kubvumira mudare asi chavakaita zvamukoma pazvakataurika nekuti ndakareurira mukoma ndikatya futi kuvataura ndikati ndakabatwa nehama zvikanzitaura hama yacho ndikati mukoma mai vaive varipo mai vakabvunzwa zvakanzi tikatombogara pasi nyaya iyi tikataurika vakakumbirana ruregerero yangonzi vavari vadiki zvazvapera zvakadaro saka baba vakazonzi vatambirana nemashoko vakatanga nekuti ndida kuzvisungirira nenyaya idzi dzikuramba chingofukunurirwa idzo dzanga dzakavharika ko indava vovazotorwa enda kuna madzibaba vakati hongu madzibaba nyaya idzi ndikushaya kuzoti chizvo zvakundibate ndakuzvisungirira kuti nyaya idzi sei dzikuramba dzichifukunurwa isu tikadzitaura kati tikati zvakapera ini ndiri kutotyawo kuti mhosva inogona kundibata nekuti ndiri kuziva kuti ndirimo mukati menyaya idzi madzibaba vakatoti imimi zvomoita chikumbirira isoso zvinoitika pachivanhu kuti tigone kuita chivanhu chacho zvisina kuzokwira kumusoro imi chidi chizvitire kuno kumhondoro mochenura mwana opona vakanzwisisana pakatotorwa vamwe vanhu vana mukurunga ivavo vari pano padare vanorapawo pano kuno kukarora hanzvadzi yangu vanga varipo vachitira nyaya dzekuzvisungirira nenyaya yemhosva iyoyo vakagara navo pasi vakatsanangura vakadzorewa vakanzi aiwa itai zvekuti musunungure mwana achenuro zvinoitwa pachivanhu vakanzwisisa asi chikandishamisa vakazongopanduka pamberi vakuda kusiya dare zvisati zvaitika zvese izvi ende vakaudzwa kunzi mwana uyu makamutakura handisi kuona chinoita mazuva 2 ende shuwa ndanchiri kurwara kana ipapapa kuti ndiende kuumbaka nechitoziva kuti handite mazuva nenyaya kuti ndikuziva situation uye zvandinenge ndichinzwa inini zvinorema ndikatosvika kumba situation inotowedzera pana patori nani. Kutsanangura kwamuri kuita muri kutaura kuti vakanga vatombobvuma vakabvuma kugadzirisa nyaya iyi pachivanhu chakazoita kuti baba vashanduke vatange kuramba nyaya dzavo zvakazoita kuti nyaya dzizosvika kudare dzichizosvika kumapurisa chii chakaita kuti baba vatange kushanduka? Havana kuda kushandukira pano kuratidza kushandukira pano asi pavakabva panapa vachioneka kuti tichambonoita zvenesi vakashandukira munzira nemadzimai nemukadzi wavo nzwiro yandikazviita kuti vakaenda vachironga munzira mama ndo vakatosvika kumberi koko vachitaura nyaya yekuti tapedzerana ngoro ngaende kunomutora. Kana muchiti mama muri kutaura mama vapi, amai venyu nyakuberekere kana kuti mukadzi akanga agara ari mukadzi wababa mukuru? Mai vangu nyakubereka vaiva vachigara neni panapa ndo vakasimuka navo vachiti tichamboita zvenesi tichadzoka sare muchitarisa vanenge tichiudza kuti zvapapi tichadzoka uyezve nechikafu nekuti kwakusisina chikafu nehupfu kuti awane kudya saka mune muchiti kubatira kuti zvapapi saka pasina 2 days ndopakauya ngoro munoti vanga vashanduka chirudzi panapa vakaoneka zvakanaka ngoro yaka vakatumira ina mukoma anzi tautumwa sisi kuti tikutorei nezvinhu
ndikabvudza ko muda kunditora nezvinhu ko kwanziko inga pano vakandisiya vakuzoti dare rangu rinomira zvakanaka ndichiri kurapwa asi ndapora inga vakati vachatuuya nechikafu wani ko vazofungei zvakanzi mukutotaura zvimwe mama nababa vakataura kuti madzibaba tapedzerana nawo kwasara kunotora maidheo zvandikatya madza futi vanhu vese vakaoneka pano vakatokatya madzi kuti ko baba wenyu vanodarire kudaro apa ndanga ndisandatoita simba kana zvekuwacha ndega ndanga ndichatotanga kudzidzira zvekuwacha ndega izvozvo zvekumanikidzira asi ndanga ndichiri ndakabatikana ndabva ndaramba kuenda ngorovha yadzokera isina zvinhu. Vanzvadzi Juliet, ndichinzwisisa imimi muri munhu wechikadzi futi, chii chingava chakaita kuti amai vasamire nemi, vamire nemurume wenhaka vachikanganwa mwana wavo wavakabereka achisangana nematambudziko ese amakasangana nawo aya, vongokupirai godzo kuti uyu mwana uyu ndakumusiya ngaaite zvaanenge aita, hatichada nekuti abuditsa nyaya yaiitika vachitiri kuitika muchiwandi. Mama vaigara vachindiudza tikarara kuti panapa tinonzwa pachinzi panogarwa makore akawandisa, saka iwewe umusha wako uda here kuti uparare uri pano padare nekuti panonzi hapabviwe, kurapa wacho vanorapa hafu zvokuti unogarisa, saka murume wako anozozvitambira here toda kuchinja kwekuti tinobatsirwa kunonzi kwagorobhora kune mumwe muprofita. So apa ndanga ndakutofamba ndava panapa ndakafa, ndakavarambira mama, ndagara ndichivarambira ndikati panapa ndo pane mudzimu wakaita kuti nditaure nemi sezvamukuita zuva ranhasi, kuti ndingobuda nekuti ndakugona kutaura makuona kunge dare ratadza kunge mudzimu uyu makuushora nhasi ino handikwanisi. Ndikasununguka kugara makore akawandisa nekuti ndikarwara makore akawandisa kana zviri izvo chandiri kuda kupora, saka mama vanga vasingabude pachena kwandiri kuti ndozvavacharonga kumberi, vaitondinzwira tsitsi pava vari panapo vachitoita zvese vachindiitira, asi vakazoti aya takuenda kunesi, vaenda vachironga nababa zvokuti vanditore tibude padare. Kwamakaroorwa hama dzekudivi iroro dziri kumboteverawo here kuti muri yedu? Vanzvadzi Juliet, kumhuri yamakaroorwa hama dzeko zvichida pamwe vana bamnini vana tete vanomboteverawo here kuti tine mhuri yedu yakaenda kwamadzibaba, regai tinoona kuti iko zvino zvava papi? Vamwene vangu vakambouya vakandiona namama vachiripo, saka vaifanira kunge vakadzoka holiday yatiri ino, asi nenyaya yekuti machallenges ekuti kushaya mari kana kuti pakatanga nyaya yekuti ndakavatsanangurira ndasiyiwa nevabereki vangu, ndichivaudza nyaya yesiro yandakaitwa vakanditi iwewe mira upore, ana vatsanangurira zvese zvechimina izvi, ndakangoudza ndasiyiwa nenyaya yekuti baba ndovabato vari kukonzeresa kurwara kwangu, saka vangondisiyawo padare vati havachadzoka chizvionera. Mwana wangu vakatishingirira muroora urapo upore. Ana tete vangu vakambouya nameguru vangu, mukadzi wemukoma womurume wangu wandikatanga kugara nawo ndichangoroorwa, vakauya vakandiona. Vamwe vatori mudzira vari kuda kutoya kundiona. Mumwe wacho ndikatomuona nezuro kukoti kumapurisa, akati tichauya nasisi vake tete vakuru kunozondiona. Ndakazototi apa sisina secret, baba vada kuti haisiri secret, mukasha wavo vakafona vachichema vachimutsanangurira nyaya iyi pavakatambira tsamba kwamambo. Ndikati hai pasisina secret ke ndichivaudza tete vandavatsanangurira nyaya yacho fambira yakaita kuti baba vasunge nesuro, saka vari munzira vakati vachauya kuno kuzondiona, nezvokuti hanzvadzi yavo haichataura neni nekuda kwenyaya iyoyi, kana chikafu kana mari kubva aenda. Paakatumira kurapwa kwangu kuchipatara nyaya dzisati dzabuda ndichangouya kunoku ndichirwara, anozobvira atumira 2 months dzese idzi ndikungorarama ndichibatsirwa nevanhu padare nevarwere namai vanhu vamai mukanya vakandibatsira vakupinda bhizi ka2 zvokuti zvinondibata ndakazvifunga kuti ndikushungurudza kutambudza vanhu kutichengeta ndiri mutoro, vachipinda bhizi vachindibatsira nesipo chikafu, vabereki vangu varipo, murume wangu aripo, vanhu vese avandiramwa
nekuda kuti ndikataura dambudziko randikasangana naro ndoda kupora. Muchitsanangura nanzwa muchiti baba vakafonera murume wenyu vakamuti zvese zvaari kutaura ndezvemahumbwe. Vanzvadzi, imimi muchimutsanangurira maitikiro akaita zvinhu kana kuti divi renyu uye zvine zvaitaurwa nemweya akazvitambira sei? Murume wangu ndaive ndisati ndamutsanangurira, ndaida kuti auye panzvimbo zvinonetsa mukoma kuti unoita kunge siye zvinonzi asisauye. Ndaimirira kuti paanouye togara pasi kana nana mai mukanya vese nevanhu vedare pano vondibatsira kutsanangura tichitaura kana kutoudzirwa imomo namukanya mudare achitsanangurirwa zvakaitika pandiri ini ndichireurirawo zvese zvakaitika zvandinoziva. Saka chakandinetsa ndechekuti ivo vacho vakandikanganisa ndovakamhanya kumufonera asati auye, zvokuti akasvika pakuti inini ndapererwa haanwa doro murume wangu, akasvika pakunditi ndakunwa doro kana usati wambondona ndakadhakwa wakanzwa kuti ndafanira sesu usari uchichengeta mwana wangu wandirwadzisa ndasingazoti urwere hwako ndoko huchasvika ikoko handichauyi. Saka makatarisa vahanzvadzi mamiriro akaita zvinhu iko zvinezvi, pane tarisiro here yekuti zvichida pamwe murume achachinja mwoyo ouya kuzokutarisai achinzwawo mafambiro akaita nyaya mudare kana kuti hamusichaoni chiedza? Mukoma ndingataure zvokunyeba, inini seonera ndiri kuita handidi kumuomesera, iye ngaaite zvinoda mwoyo wake. Ini ndikakanganiswa handonge ndamuudza tichiwanana, ndaingomudza madimikira ndisina kumubudira pachena chokwadi nekuti ichokwadi chainetsa kutaura. Saka zviri kwaari, kana achindida anodzoka achindida, kana asingandide Mwari vangu vagara vakazvironga kuti hausi musha wangu. Izvi zviri kwaari, handisi kumumanikidza, asi shuro yangu iri pakuti mwana wake ngaamutengere chikafu, ngaamutengere hembe, ngaamutengere sipo. Nekuti kuti ndanherera ndikaomerwa ndikutambura nemwana futi pamusoro ndichishaya chekubata ndichikumbira ndichirarama life yekupiwa yekubatsirwa nemwana wake pamusoro zvinenge zvakundiremera. Inyaya yakaoma vanzvadzi, ndinonzwa kurwadziwa kwamuinako. Ndoda kukudzorerai kumashure pamaienda kuchipatara, sezvo nyaya iyi tiri kutaura inyaya ine urombwa mukati. Pamaienda kuchipatara muchinotariswa, vaiti pavaikurapai vaiti vari kurapa chii? Sekuti izvo ndizvo makanga musingataure kuti ndizvo zvaiitika ndiri kubatwa kuumba chibharo kana kuti pavaikurapai vakanga vasingazvioni here kuti muri mwana ari kubatwa chibharo? Pandakatanga kunorapwa ndichiendisawo Kemfed ndikatsanangura chokwadi, vandabayiwa mainjection, vanotora neglovos vachitarisa vangoti chokwadi pane zviri kubuda. Havana chavakatesta kuti vaone chirwere, vangoti chokwadi zviri kubuda zviriko. Vakabvunza kuti zvinonhuhwa kuti hazvinhuhwe, ndikati hazvinhuhwe. Vandibaya mainjection mapirisi asi hazvina kumira. Asi kuHarare hospital pandikazonozvirapisa kuHarare hospital, vakatora ndikavatsanangura nyaya kuti zvinhu izvi ndikambozvirapwa hasi kupera. Vakaisa mishonga yavakaisa, vakatora test, vakasanganisa nemishonga yakawanda inova inorapa zvirwere zvakawanda vachida kubata kuti chirwere chipi. Vakatondiudza vakati kachirwere katiri kuwana kari simbu hameno kuti kachirwere rudzi zita rachinoda tochikanganwa. Vandibaya mainjection, vandipa mapirisi, asi semu neyandikapiwa zvinhu zvazvina kupera. Vakatarisa chibereko zvikanzi chibereko chikanaka, asi zvaindishamisa kuti sei zvinhu zvisiri kupera. Sei ndikuramba ndichingorwara. Ndichiona padare maitikiro aiita nyaya, vana baba ndo vainyanya kuda kuita noizi maererano nekubuda kwakaita nyaya iyi. Kuhanzvadzi yenyu uyu akakubataiwo kaviri akanga aripo here, uyezve nechimiro chavapo izvezvi ari kuti chii? Pakatanga kuuya vanhu vachiita noizi padare panapa, mukoma havana kuuya, vakatoenda kubhora. Mukoma ndaitoona sekunge pfungwa urombo hwababa vanohuziva, asi kudare ramambo uku ndakaona vakapanduka. Saka handichatonzwisisa kuti
kwakutya mhosva here. Ini mukoma ndaikwanisa kuvaregerera nekuti zvinhu zvanga zvakambotaurika tikati udiki. Munhu ane mhosva sebatiri rake tikadari ndikabva ndamuona ari kukanisa upenyu hwangu kuti avasi mukoma ndibaba. Saka mukoma ndaikwanisa kuvaregerera, asi kuvaregerera kwacho ndaakutotadza futi nekuda kwekuti vakudivirana baba. Vakundiita kundishaudha kundituka vachinditi hure wakatsvaga wega chirwere ichi isiki rudzi isingaperi kana ndime mukoma. Zvokundinetsa kuti isiki rudzi inorapwa kakawanda isingaperi. Hure hwacho ndikahura nababa, ndikahura nani, ndikunyatsozvishaya. Hongu vakomana ndikadana nevakomana asi kwete zvokunzi ndikasvike pakunzi hure. Kana medium vandikagara navo kuda kuvabvunza kuti ndine mbiri yekudana nevakomana wekunzi ndikasvike pakunzi hure, vanogona kukwanisa kunditsanangurirawo. Saka zvinhu zvakunditambudza zvakunetsa kuti zitaure kuti hure rakuchiuya nekuti ndataura chokwadi chekuti ndikararwa nababa namukoma here. Nekuda kuti ndikuda kupora, hapana munhu anoda kufa. Apa ndakusiyana kuti chokwadi chikabuda nyangwe zvikanzi ndafa nhasi zvabheta, chokwadi chichabuda. Handichada kufa nechigumbu. Futi pamwe pandanga ndoda kudzoka kuti imimi chingaita kuti muvenge baba venyu, muvenge hanzvadzi yenyu kusvika pakuti vakandibata chibharo, chingava chii, kuitira vamwe vane pfungwa dzekuti pamwe mwana uyu ari kunyebera baba wake, pamwe mwana uyu ari kunyebera hanzvadzi yake. Chingava chii chakakanganisika zvokuti mungavavenga pakuvapa mhosva yakakura kudai? Kana makasvika munharaunda mandaigara, muvhileji matigara, taiwirirana. Kana nanhasi taiwirirana kutopesana ndeipapapa nenyaya kuti ndataura chokwadi. Kana pakambogarwa dare hatina kumira kuwirirana namukoma vangu kana nababa. Baba pandaitoshanda kana namukoma ndinavo ndaisarudza mama vakuru vacho, vana vamama vakuru. Ndaitengera hembe, ndaitengera bhutsu, ndaitenga kune munhu wese. Barika repamba pedu raive barika rinoyemurika village yese, kana vanhu vemunharaunda vanopaziva kuti barika raanyamhuru vakabatana. Mama vakabuda tinosara tichibikirwa namama vakuru. Mama vakuru vakabuda vana vevaya kukicheni. Handina chandaitya kudya kana kubika mumba mama vakuru. Taiwirirana zvokuti inini kana ivo vanofanira kuvhunduka kuti chii chandingazovavengera. Uye kwangu kuda kuparadza musha wangu here. Ini murume wangu ndaimuda ende ndinomuda nemwoyo wese. Ndingada kuzobudisa nyaya idzi dzandozoti dzinoparadza musha wangu dziri dzenhema here. Ini chandikuda kupora, ndakutira chokwadi, handichachika kutira chokwadi nekuti ndichandikuda kupora mukoma. Chimwe chiri kuita kuti ndive nekukahadzika mukati mangu ndechekuti amai sekutaura kwamuri kuita vakaita zvekugarwa naka, zvichireva kuti vakatouya futi pamusha paitova nemumwe mukadzi. Ndizvo zvanditi chii chazonyanyoita kuti vabva vashanduka zvekukanganwa kuti mwana uyu mwana wangu, mwana uyu ndini ndakamubereka, vomira nemi kusvika matambudziko aya apfuura. Asi zvino tiri kuona vari kumira nababa, pakaenda nyaya mudare vakatoramba kuti nyaya iyi handiizive, ndatanga kuinzwira mudare rinori. Nesekuona kwangu samai handidi kuzotora mashoko anenge akarema, ndaamai, but kana isiri mhepo inenge yakagara pavariyo yakapfeka sezvinhu zvisati zvabviswa, semushonga usati wabviswa mumusha, ndinonzwisisa kuti mhepo. Uyezve chechipiri chandinoona pavari vanogona kunge vari kutya kuti sezvo kune vamwe vana vadiki kwandiri vachiri kuda musha wavo nemurume wavo, saka vanenge vachiona sekunge inini ndiri hwani ndisina basa. Zvakaperawo kana kuti ndikafawo zvakafuchirikawo nyaya dzisezi dzikavharwa, vosara vari pamurume wavo nevamwe vana vavo. Ndafa amene ndofungura ndakutongozviita. Uye chimwe futi chandandoda kunzwisisa ndechekuti mararamiro amaiita muri kutsanangura kuti mairarama muchirarama muri murudo muchiwirirana muchiita sei. Ko dzimwe hama dzese dzaigara pamusha uyu dzaiziva here kuti baba ava vane mushonga wavakabata unoita kuti varare nemi? Inini kana inini ndaisaziva ini kuti baba wakaromba. Zvaitondirambira ende zvaisatooneka. Kana nanhasi ndichiri kutovhunduka kuti baba kana nezvavari zviye mushonga veudii uye vaida kumbonyanya kudii, zvinotondikatyamadza. Zvinotondirambira, asi nenyaya kuti panapa hapaitwe zvinhu zvefeki uye nezvandaiona zvakatsanangurwa zvese zvichiitika pandiri, handina kamurambiro kana ndichazviita. Ndivo vanenge vakatora mushonga ufite
ndivo vakazviita, saka ini chandakuda kupona kwangu. Asi kurima uku kwaitaurwa mudare kunzi baba vakatora uri mushonga wekurima ndo wakaita kuti vazokubatai. Handiti baba vairima zvinoshamisa here? Munharaunda yavanogara vanorima fodya inoto kukunda vanhu vese. Fodya yavanorima inenge yakasvika, yakakura, yakawanda zvokuti vanhu vese vanenge vachingoti vakati api vanogona fodya. Vanorima fodya inodadisa. Apa fodya pachibagawo havanyanyi kurima chibaga chakawandisa uye havanyanyi kukohwesa, asi pafodya vanokohwa ende vanoita mari. Asi mari yacho futi haina cheinoshanda nokuti kana pamba pacho kuvakwa pasati, asi mari vanoiita yefodya. Chimwe zvechanoda kunzwisisa vahanzvadzi Juliet ndechekuti manzwisira ndinoita mashandiro anoita Kemfed inoti izvo ikawana nyaya yakaita fanike chiitiko chaitika mukati meupenyu hwenyu, handiti inoendesa kumapurisa, panouya vesocial welfare vachibatsira vaya vanonzi maCCW. Nei zvese izvi zvisina kuitika mushure mekunge vabata nyaya yenyu? Chakaitika memo vandagara navo vakasvitsa situation yangu inini kwavari, vakataura raramiro yangu neunherera hwangu hwekuti ndikashekerwa nababa uyezve ndinoraramira pabarika. Saka ivo vakaona, vakanyatsogara pasi, vakaona kuti zvinhu zvekuti mwana anogona kuzoshaya vachengeti tikada kungozvibuditsa uye chikoro anogona kuzotadza kuchipedza. Saka geti tirapise mwana, chati kuda upenyu hwemwana, mwana agone kupedza chikoro apore. Ndosaka vakasiyana nenyaya dzakawanda dzemumhuri. Ingadai pamwe vari baba vangu vanga vasina kushaya, vandobatwa nababa vangu varipo zvaigona kusimudzirwa, asi nenyaya yekuti ndo baba vaindichengeta zvakare, ndo baba vakarora mama, zvakavatorera kunetsa kuti vaisimudzire. Asi vatotaura kuti shuwa nyaya iyi kumapurisa inosungisa munhu zvikasvika. Asi vakaongororawo nyaya yekuti upenyu hwangu uye ndozorarama sei kana nyaya iyi ichinge yabuda, vaona zvakakodzera kuti vangondirapisa inini. Chimwe futi vahanzvadzi chandingada kungonzwisisa ndechekuti madzibaba vachisumudza nyaya kuti taakuenda kudare, makazvitambirawo sei uye chii chakaita kuti kumashure kwese uku maisataura ipapa pamubva mati ndinonotaura hangu nyaya yangu sekuitika kwayakaitika mudare? Madzibaba vaitoonawo kuti zvinhu zvinoita kuti musha wangu uparare, zvinoita zvakare kuti vanhu mumhuri vapesane kana kuti zvinourayisa. Saka vanga vakatotrayawo by all means kuti vagare nawo pasi vachivati nyaya iyi ngaingogadziriswa sekubata kwataita kunoko muchibvuma, chichitora mondoro mungoita zvinoitwa pachivanhu kuti mwana asunungurwe apore, vavagara nawo pasi. Ivo sekubvuma kwanga wakaita tatikazvinyarara tichingomirira nguva yekuti zvinhu zvitambanuke ndisunungurwe ndichenurwe. Zvisati zvasvika panguva iyoyo ndopo vakatanga kuda kutobuda padare zvisati zvaitika mazuva aya. Saka pakuzouya kurwisa kwavakaita ndopa ndikati vanga vasisina respect, vakuda kunditora nechisimbo vachiti mwana wedu hapana zvamunotirambidza paari. Saka ndozvakaita ini ndikatoti kuna madzibaba nyaya iyi chifitse kwamambo nekuti panapa pane varwere, vanhu vakungoramba vachiuya vachirwisa vanogona kuuya kana kupisa dzimba nenyaya yekuti vakarwisana nevanhu panapo vakufunga kuti ini ndikudanana nemi, vakufunga zvakare kuti vanhu vari kundifurira kuti ndirambe. Saka zvinhu izvi zvakunetsa mega iyi hamuchaikwanisawo madzibaba. Kana mudzimu wakataura wakati ngaichienda kumhondoro nyaya iyi, vakadanwa nemhondoro kwamambo yotongerwa ikoko, mwana ochenurwa nokuti ivo havachada kudzoka pagiraundi pazvakatangira kuti zviperere ipapo. Mamwe matambudziko amuri kusangana nawo vahanzvadzi nekuda kwezviitiko izvi ndechi? Dumbu rangu rinorwadza zvokuti kwete kushota, ndakadai so rinorwadza nekuti mushure mekunge ndabatsirwa namadzibaba ndiri serious, vakati mbomire kuenda kuchipatara tange tabvisa mhepo inoita kuti zvimwe zvirwere zvisaonewe makaenda zvakadai. Vakadaro zvadaro vakatotudza kuti aiwa apa chiende kuchipatara kana mawana mari. Vavatotiperekedza kwaNyazondo doctor vakatitarisa, chakaonewa chiripo pandiri maacids nemuchibereko mainzi mune maronda neizvozvo zvinobuda zvakaonekwa. Ndakabayiwa futi ndikarapwa. Ini dambudziko randaiva ranga ndinaro rakanyanyisa maiva muchesi, mudumbu,
watodasongana nanhasi rine pain yekurwadza kusiri kusvota nendichingorwadziwa muchesi mune muchingorema nemusana unongochirwadza zvokuti dzimwe nguva ndotombokundika ndotombosvika nguva yekufamba ndikadai so zamu rangu richitonge rikurema kudarika zvinhu zvese pandiri ndichifamba ndikarijega kudai so zvokuti vanhu vangonosanzwisisa kuti chii chikuitika pandiri. Ndichiteerera nyaya mudare vahanzvadzi zvainzi mairwara zvekuti makanga musingagoni kana kutakura mwana wenyu, pari zvino maakukwanisa here kutakura mwana? Mukoma zvamukutoona ndaisati kugona kutogara zvandikaita zvinozvo ndaigara ndakarara kana kutaura nguva yandataura yese ingadai ndatofemeruka ndatorara kare ndaisingagona kutaura mashoko akawandisa kana kubva pazvikakwidza ndine murume wangu ndanga ndisisati ndataura nyaya dzakawanda nemurume wangu akabva kubasa zvabvunza ndichipindura kana kuri mupa chikafu ndomupa chikafu ndichirara ndaifemeruka kunge munhu anozarirwa nekutotaura nyaya kana munharaunda ndaitonge munhu anotsvinya asingade kutaura nevanhu nekuda kuti ndaitoziva dambudziko rangu ndaizarirwa ndaisataura mashoko akawandisa ndichifemeruka mate achiwanda ndakanzwisisa kuti aiva maasidzi asi zvasiri zvega zvazvine chivanhu mukati zvanga zvisingaperi zvinhu izvozvo. Ko vemunharaunda yamaigara vakanga vasingazvionewo here kuti pamba apa pane zvinenge zvinoitika zvichida pamwe baba vanobata mwana wavo musikana uyu kana kuti hanzvadzi yakambobata hanzvadzi yake? Ndichiri kumba kuwa handizivi hangu kuti pamba pedu newirirano yataita vanhu avaizviona ingona sekunge pamba pedu pari raiti zvese asi kwandakarorwa murume wangu togara mudhari kunonzi kuManyu House pandakadzokera ndichinotora magumbezi ekuti ndifuge kozi vakatakura zvese mapuresi nemagumbezi pavakauya vachida kunditora ndakaramba pandakadzokera last week ndichinotora landlord vangu chaiva vakati ashua maidhe ofesi yenyu yachinja mairwara muchifamba chokwadi rezviona zviroti vanhu kwandegara nemurume wangu wetozviona kuti ndiri kutambudzika ndichifamba. Vanzvadzi, chii futi chakaita kuti murume wenyu azoona kuti mukadzi wangu marwariro aakuita yaaziriwo rega ambodzokera kumba kwavo vaende vanofamba? Murume wangu aizviona asi simba anga asina chikatozomupa simba nechakaizoti kuti handibvumire mashoko akabva kuna sisi iye achizvitsigirawo nekuzvionawo kuti zvinhu zvikuitika shuwa munhu akutambudzika nekuti ndanga ndisisi acho zvinhu zvandaita zvisi zvanga zvisiri normal ndaidya usiku chete masikati ndaiswera nenzara nyange akava nechikafu chakanaka sei murume wangu ndaisagona kuchidya ndaidya usiku 12 o'clock dzakachaya zvinhu zvisiri normal zvaingoitika pandiri kuwacha chako kana kutsvaira mupa ndanga ndakutadza ndakatopedza ndakupa vanhu mari vachindiwachira washeni yangu nemwana nemurume wangu saka akakasira kugamuchira kuti ndiende kunobatsirwa ndotaita unotisha ndikutambudzika ndogona kungofa any day. Pamaiswera pese zuva rese iriri zvii zvamainzwa zvaita kuti musade chikafu muzongoda chikafu natikofu chete uye natikofu yachona chii chamainzwa kuti iko zvinhu zvaithink ndakukwanisa kudya? Ndaitotadza kana kumedza mahewu yandaitozoita zvokumanikidzira kuti ndiri munhu anoyamwisa ndinozofa nenzara ndaigara ndichibika mahewu zvokuti murume wangu aitonditi newe mahewu aya unomapedza ndichishingira kumapedza ndaibika mahewu half bucket ndaiva mapedza pa2 days nekuti ndenge ndisina chandenge ndichidya asi usiku chenge ndichamisa 12 o'clock ndikatarisa pafoni times andaimuka ndaitogeza maoko kana makadai aripo maimubvunza kana kunoku ndikasvika ndichitozviita zvokuti 12 o'clock dzikachaya handitokwanisa kugeza maoko kuti ndidye ndikageza maoko ndogona kutozotadza kudya ndotongozviwa pane chikafu ndodya time idzodzo ndotopiwa zvaitonge zvaindipa amaunti ekuti zvakwana ndototadzawo medza chikafu chendaisa mukanwa imomo kana zvatobata zvinhu izvozvo zvaindivhara pahuro ndangonzwa kuti pavharo ndaitochisvipa ndaisachimedza ndaichitadza ndaitadza kutonzwisisa kuti chii nditouya kuna madzibaba handisi kugona kudya ndikutambudzika ndipandikazobviswa zvinhu zviviri mukanwa mangu. Makazvitarisa zvinhu izvi zvanga zvakaita sei? Ndakatangobviswa chipotswa chine makushe chinenge gonye chese hanzwisisi kuti chii chine makushe vakatoshandishamisa ndikati vakachibvisa kudai so vandazobviswa dombo raiva matombo panenge ndichinobatsirwa kwandegaro pane muprofita akajairirwawo padombo rangu ndaitowa munamato yaishota yakawanda vanzi pane wakakandwa varatobviswa ndikati chokwadi matombo aya ndaimapiwa
kumaprofita kwandaienda. Saka ndopandakatotanga kugona kudya kutomedza. Ndasisatodi kana nyama ndasisadyi kana mavheji ndangasisadyi kana ndairarama nekunwa maliquids. Pamwe pacho nchoita zvokumanikidzira kumwa kwacho kuchitomboramba futi. Saka apa ndakudya mukoma. Chakutondiondesa wese ndakutosimba inyaya idzodzi. Murume wangu wacho haachataura neni, vabereki vacho havachataura neni. Saka zviviri izvi zvabviswa, ndanzwa muchiti maakudya, makanga musingatombodyi madyiro amakuita izvezvi. Ndeipi imwe shanduko yamuri kuona pamuviri wenyu kuti kubva zvinhu zvaya zvabviswa chakati chachinja? Ndakugona kutaura, muchesi mangu hamucharwadza, ndakugona kutakura mabhaketsi, mwana wangu ndakugona kutakura, ndakugona kumubereka nguva yakareba ndasingazvikwanise izvezvo. Kana panenda kuchechi nemurume wangu ndiye ndakatakura mwana. Kusikewo ndetomudza kuti handei kusikewo. Ndasisazvikwanisi zvese ndakugona. Handichadya usiku, ndakugona kudya. Ndaiti kana munhu akamira kana akafamba ndichidya ndaitosiya. Ndaisada zvimwe zvinhu hamene zvaingoitika pandiri zvangasisiri normal. Ndasisagona kutandara nevanhu kana vakawanda kudeso. Ndiswera ndiri mumba ndikazvivharira ndikarara. Kana kugara nguva yakareba ndangasisakwanisi. Sisi ndichiona inini kugarwa nhaka itsika yedu yevanhu vatema. Handiti ndeapi mashoko amunoda kupa kuna nava amai vanoenda kunogarwa nhaka pamusoro pekutarisa vana vavo, zvikuru sei vana vechisikana? Vana namai, ndinoti kwamuri hongu itsika chinonzi kugarwa nhaka, asi zvinozoomera vana vaunenge wabara pakutanga nemushakabvu iyeye. Wakanogarwa nhaka nabamunini kana nabamukuru, vanogona kurerukirwa nevana vavo kuita zvavanoda, kana kunovarombera maini kana kurima chaiko nenyaya yekuti anenge asiri wake nyakutumbura. Saka zvinogona kumurerukira vana vavo vakakura vachishungurudzika uye vachishaya kuti vozvitaura sei, nekuda kwekuti vanenge vane reason yekuti tiri kuda kuchengetwa, tiri kuda kuwirirana nehama. Saka dai anamai masiyana netsika yekubvuma nhaka nenyaya yekuti zvinoomesera vana. Vanogona kugara vane bundu mumwoyo vachibatwa vachishaya kuti vanozvitaura sei, nekuda kwekuti vanenge vachida kuchengetwa nekuda kurarama. Vanzvadzi, ndanzwa muchitsanangura muchiti izvoni kwamaigara musati matakurwa nana amai vakuenda nemi panhaka pakunogarwa nabamukuru, makanga makagara zvakanaka. Iko zvino vakamira papi ana ambuya vaikuchengetai? Pandakarwara ndichivhiringika ndishiya pano, avana kutotsika pano, vaiva vasipo. Asi kunyange nepavakadzoka kubva kuvarari vachiuya, kumba kwada kusikure nepandiri kubatsirwa ndiri, asi havana kuuya. Asi vana vavo vamwe vanhu vasina kuuya kundiona nechirwara vakaita simba rekuda kundibvisa padare. Ndakazotovaonawo marimwe zuro kwamambo, vakatanga kuchema, asi nyaya vaiziva kuti sekunge vakauya vakaronga kuti tirambe nyaya iyi kuti tinombobvira yataurika uye tikutanga kuinzwira pano. Zvikaita kuti mai vangu vasimuka vane confidence kuna mambo vachiti ndikutotanga kunzwa nyaya iyi pano, ndikushamisika mwana wandikakura naye. Ana mbuya vese ndikashamisika vachichema, kutadza kumirawo kuda kupupura chokwadi chese chikamboitika chavanoziva. Mushure mekunge madzibaba havasitori wekutanga futi kuzvitanga kubata darei. Pakatomboya mumwe muprofita ndichiri kuchikoro akaishandira dzinza, akati kuna mbuya mukicheni mune vanhu vese, akati mwana uyu nandakatorara kuseri, zvikanzi mwana uyu mbuya ada kuti mumbobuda naye panze. Ndikuona kuti hasisiri musikana, asi budai naye panze mumubvunzise anokuudzai. Ndabuda navo mbuya vaye ndikavatsanangurira zvamukoma. Bva nditi panze papo, izvi hazvitaurike, unoona mumhuri hazvitaurike, zvinokanganisa chichi, vakataura zvakawanda. Pavakatodzoka mukicheni mai vakati hapana zvaataura uyu, vana vanenge vane musikanza yavakaita, vanenge vakutya kutaura, zvavharwa. Ndaitoti vachagona kumirawo kwamambo ikoko pakanyeba mama kuti aiyo nyaya iyi akamboitaura, uyezve akaitaura tikagara mumhuri futi tichibva nekuHarare mhuri yese ikagara zvikataurika, akakumbirana ruregerero ruchinzi udiki. Hapana kana akamira neni.
vese vakandipandukira zvokuti zvinondishamisa kuti chichi kunyatsoitika vada kuti ndidiwa asi havasi kuda kupona kwangu here. Kubatwa kwamaiita nababa muchiri grade 1 ndizvo zvanditi makavatsanangurira here mbuya kuti muchiona mbuya baba vangu vane nguva dzavaindibata ndichiri grade 1 makavaudzawo here nhau idzidzi mushure mekunge vazotanga kudziramba mukati medare? Zvababa ndeve ndisina kubvira ndazvitaura, ndakatanga kutozvitaurira pano vachizvitambirawo vega pano, asi kune vamwe vanhu vese zvanyaya yakanga yakabuda vandaitsanangurira izhinji yanga iri yamukoma. Yababa hana yangu yairova ndaitotya kuzvitaura uye ndaiona kuti shuwa zvakabuda izvo zvakuitika ndozvichaitika, asi vakatadza kungonzwisisa nekuita dare iri panapa rakabatwa zvichipera vakada kuita kuti zvidai ndozvaita kuti vave vari mujeri muzuva ranhasi. Indasina kana shure kuti baba ndivasungise, asi maitiro yavakaita kuti vange vari kuda kuti ini ndife ndoyakaita kuti ndingoti chero zvazvaita ndangozvibuditsa kuti ini ndiwane kusunungurwa. Aiwa vanzodzi, ndinotenda nematanho amakatora nekuti idzi inyaya dzinoitika mumhuri kazhinji, but vana vazhinji vanenge vasingagoni kudzibuditsa kunze uye vanenge vachitya kuti saka kana baba vakasungwa tinozoita sei, asi baba vanenge vachirarama vachipara mhosva. Chitori chinhu chakanaka chamakaita. Mamwe mashoko amungada kusiyira vana vamwe zvikuru sei vasikana vanogona kuva vari panguva yamairarama muri yekuti munenge muchibatwa nababa asi musina wekutaurira, musina wekuturira, ndeyekuti chii? Kune vanasikana vangasangana nedambudziko randakasangana naro, ndinokurudzira kuti vanokwanisa kana kuudza munhu akaita kana sampuya vemunhu anenge akubata kana kuti munhu akakurerukira zvinhu izvi, kana kuti uchibatwa ukonoti nyaya iyi yakaoma kana sezvakaita yangu kuti ndibaba uchashaya nokuchengeta uchifunga zvise izvozvo, wana umwe waunoudza kana vaviri wekuti kana zvikazobuda saizvezvi vanokutsigira semiriro yekutiwo vanhu vese vandakaudza vachipupurawo nyaya iyi zvinogona kureruka. Nokuti pane dzimwe nyaya mukoma dzekuti dzinenge dzichirema kutotaura kana kune mumwe munhu, nokuti unenge uchiona kuti kumberi uku ndogona kuzoisirwa mushonga kana kunopunzwa nenyaya kuti ndazvitaura, saka panenge pakarema. Asi tsvaga samu anokuudza kuti zvisazokuomera uri wani kuti ukamboudzani. Seya baba yanga kutondiremera ingadai pasina kuti vakabvumawo vega pano ndazoibuditsira kumapurisa yaigona kuti vaigona kutondirambira zvamuchose, asi nenyaya kuti munhu akabudisa mashoko yake akabvumawo yega akatombogarwa pasi nevakuru vakati chiende kumhondoro zvichenura, nyangwe kuramba kwavo kusisina kana simba nenyaya kuti zvinhu zvapachena, kurambawo kuramba mhosva sekuti haitambirike zvenhando. Tichinopendera vanzvadzi, rubatsiro rwamuri kutsvaga kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Mhuri yeZimbabwe ini rubatsiro rwandinotokumbira kwamuri, handisisina kana muchengeti kana mutariri, tinotongoti ndanherera isina hama. Vanhu vese vakuona kunge ndakaipa nekuda kwekubuditsa zvandakaitwa zvinoita kuti ndirarame kana kuti ndipone. Saka kune mhuri yeZimbabwe ndinokumbira kuti anenge ane chaanokwanisa kundibatsira nacho, nekuti ndine mwana murume wangu chaiye handichaziva kuti pfungwa dzake dziri papi, achanzwisisa here kana kuti haanzwisise dambudziko kana kuritambira. Saka zvandiomera ndatongonherera, dai ndawana kana basa awo rekuti ndinokwanisa kuzvichengeta inini nemwana, kana ndapedzerwa dare rangu ndapona panapa ndasunungurwa ndachenurwa namukanya ndinovimba vane simba vanobatsira. Sewira ndikati ndiri pano ndaitovati mukanya muri kundinyebera kuti ndinorarama, ndaigara ndichivaudza kuti aiwa mukanya muri kundinyebera kuti munorarama, asi pandakazotanga kuona zvichinja mukanya ndakavati mukanya ndabvuma kuti munobatsira nenyaya yekuti ndaisagutsikana ndaiti handiti kana mazuva 3. Saka ndinoti kune mhuri yeZimbabwe ndikawanawo basa kana
start yekuti ndinogona kuzviranamisa ini nemwana wangu zvinenge zviri nani nekuti handisisina mutariri. Tichivhara vanzodzi, ndakaona musi wedare baba vachitakurwa nemapurisa. Mungava neruzivo here kuti nyaya iyi yava papi kumapurisa? Ndokwatiri kutobva nhasi tinoitwa matesti kuchipatara ivo neni, asi tanzi hatifaniri kusangana ivo vatanga vari mumota yemapurisa, ini bvandazoteverawo ndine mupurisa wanga ndinaye. Toitwa matesti yakawanda, HIV, sifilisi, ekutatwa zvisvo zvinobuda kwandiri izvi nemakore yakabatwa yacho, kuti vanoti hapana mumwe here wakambosangana naye. Zvese vanga vachinyora vachirekodha vachida kubatanidza kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Saka baba vaive kubhindura ndokwavave kumapurisa. Handisi kuziva kuti next stage tinenge tichidii. Mangwana tiri kuenda kunoripota yamukoma, nanzi unodzoka kunyoresa yamukoma vako yababa iyi yatopera kurekodha kunyorwa mapepa acho, kwasara yamukoma ndoyatiri kunonyoresa mangwana. Ndinotenda vahanzvadzi Juliet nenguva yamatipa kuti mutitsanangurirewo nhoroondo yematambudziko amakasangana nawo muchikura. Tinotenda nemiwo maita basa, ndongotiwo kwamuri mhuri yeZimbabwe mundibatsirewo ndisazonyanya kurwadziwawo, vane tsitsi vagone kundibatsirawo kuti ndisanyanya kuomerwa. Kana panenge pane basawo rinenge richidawo munhu kana akaita seni randinokwanisawo anonge achindibatawo ndigone kuraramawo ndichizvichengetawo semunhu asisina mutariri. Vanoda kukubate vanokubatei papi? 078 073 8350. Vatanga tichitandara nawo ndi vahanzvadzi Juliet Nyamuru, vane matambudziko avakasangana nawo pavaikura. Vanotsanangura vachiti, ndaibatwa chibharo nababa ndiri kumagrade 1, uyezve hanzvadzi yangu yakazondibatawo chibharo kaviri. Nyaya iyi takatanga kusangana nayo kudare raChief Kandeya. Ndo kwakauya nyaya iyi ichitongwa iri nyaya yechimina, asi mhuri yese yakapanduka ikatanga kupandukira vahanzvadzi Juliet Nyamuru kuti aiva kupi nguva yese nei asina kuda kubuditsa nyaya iyi, zvapa kuti vahanzvadzi vange vachisara vari vega vachizvionera sedungamunhu. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kuvabatsira, vabatei panhamba dzavashiedzera, uye tichadzisa futi pazasi pescreen kuti vanokwanisa kuvabatsira munge muchivabata ipapo. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Ndoda kukutendai netsigiro yamunotipa seZim News Beat TV, ndichiti rambai muchilike, muchisubscribe, kufollowa nekushare maprograms ese anobuda paZim News Beat. Ndichiti nenguva ino chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.